Eh? Tirna. Kuri se yo kuno. Eh bo. Andidi. Wari se mwana. Eh boys ari gusegerera. Yes chama. Ewe. Ewe uyanunza nu. Tanaka. All right. Wari se bana tana. Uyai paduze moni zvandirizvanda tumwa na. Pana pandine zvinhu zvandina. Andidi. Tine nhumbi dzandinadzo dzakazara musaga nebhutsu zvine zvima second hand handiti saka ndoda kuti mutore zvamunokwana imimi nevana motora mopfeka handiti zvimwewo zvamusingakwani motengesawo mowanawo madholadhola handiti ehe saka izvi ndezvani ndezvani ndezvaizvi sorry yes kan uribo Eh? Eh. Oh my god. Alright, saka idzembe dzidzi nebhutsu, mune bhutsu dzirimo. Andini, bhutsu dzakasiyana siyana, mazera akasiyana siyana. But ma second hand, nehembe dzima second hand. Saka mobatsirikana nadzo. Andini, ehe, mungada kuti kudiwo kune vakupa hembe dzi nebhutsu. Eh? Handiti ehe mobatsirikana pamwe chete nechi nevana dzamunokwana mopfeka nevana dzamusingakwane modini motengesa mowanawo mari kutengawo kashuga keporiji revana handiti ehe hanzi yakudiwa orait saka its okay ndo zvatangoti uye nazvo kuno ndekupi? Karoi. All right.